chigarisana murume wavo nababa vavo vachandikurwa miri. Saka danga ravo vanga riri kuruware kwaijenga mvura. Vaibva vakumbira kuisa danga mumunda medu isusu. Vaibva vapuwa danga kuisa danga. Kwagara baba vavo vataundi. Baba vavo kuya kundogara pamusha. Vakauya vakati vakukoma chibvisa danga ndava kufenza munda wangu. Vamukuru vakabvisa danga. Munda wachibva wafenzwa nababa. Baba vavo vazvika kutaundi. Famba kunguva kusina akasikagara iko baba waya yakabiwa. Waya baba akasiya mapango chete. Baba wazobva vakaona waya havachisina. Asi paive nematanga ababa ndakara pamukuru paya pasima mai mapuranga. Vaibva vanosungisana namukoma wavo chibva kudare. Zvibva zvanzi wamasango makakanganisa makaisa mapuranga pasi penyu. Vamukuru vaibva vabvuma kuzvishuwa ndakaisa mapuranga pamunda tonina. Zvitochita sei? Zvimanzi paukama hwenyu muchitaurira sezvo wabvuma kuti mapuranga wakaisa panzvimbo pasiri pavo. Vaibva wagara wega baba mukuru nani baba munini kuitira nemwine wavo nababa vangu. Kuti zvino mukoma tochiita sei mapuranga wakaisa apa? Handinga kudzurisa mapuranga aya mukoma nekuti wakaisa asi wabvuma pakati pedu kuti wakakanganisa. Saka mapuranga ako chisiya aripo unenge uchitemapo zvishoma nezvishoma nekuti paukama asi nzvimbo aiziya apo. Vaibva vatangosiya zvakanaka baba vaibva kutaurirawo pamakore ese aya wana mbuya vanokutema mapuranga avo pamadiro hatimbobvunzi. Vachimbodaidza kuti muteme mapuranga acho kuda kupuranga kutenga chinoitewa maricho. Asi chandazohamba ndechekuti mbuya zvakaisira kana baba kuti apa hapazi penyu chenjimo mapuranga asina baba mukuru ndinozviremekedza. Asi kuti muchichera ivhuri kuti muchero from medina ndo zvandisi kuwirirana nazvo ndo nyaya iripo chete. Iyo wadare pane panisina kunzwisisa vakarida kuti akukurumiza kutaura kunyora kwacho kuti munona imini muri kuti wakawirirana kuti mapuranga ari papa munongoita zvamunoda. Waridzi wavo iwo wakasima vanoita zvavanoda vanomushandisa mapuranga enyu zvanokuda. Kana wanawo asi munda hausi wenyu ba achipere mapuranga iwayo mapuranga aripo asi vakutotema mama asina mashoma asi achipo. Ndada kunzwa kuti mimi kana kuita mapuranga munotoenda kwavo kunoita maricho. Wakada wakaona munhu arikuda kutenga vanototaidza kuti zvikuru pano munhu akuda kutenga mapuranga angu asi handikwanisi kumutemera imimi mutaurai naye amutenga. Puranga rinodyei? Mukati puranga rinodyei? Muti hauna changu. Mupuranga kana kutongoti muti wese wese unodyei? Unodya chikafu chemunhu. Chemunhu. Saka zvingagone here kuti munhu wopuwa nzvimbo kunzi mupuranga ndewako asi ivhu racho harisiravo? Hazvigoni ba. Asi nemaitiro akaita kuti panga pari pakukama kuti mukoma akabvuma kuti ndakanganisa baba mini ndaisa mapuranga asiripo wadai waripo wakabvuma kuti zvishona kukanganisa. Une judgment yacho here? Iwo ndoaitotaura masabhu pati kuti judgment iripo. Iri kupi? Ungadai wauya nejudgment yacho kana masabhuku ari kutaura kuti ndo zvatakatonga nekuti hapana iyo sabhuku haatongi zviro zvisina judgment. Kana akatonga zvisina judgment then hapana mutongo. Ndozvandaiwapikisa mbuya kuti mbuya munogoti aiwa kuti iwewe anungadai wauya nejudgment yacho ari kutaura ndo zvakataurwa kuti aiwa puranga ndo renyu asi ivhu harisi renyu. Aizvo wakanga wakutaura nababa nemukoma wavo asi kwakudai kwashi wakanzi wachawira makanganisa. Zvinopa mukoma wandichitaura mbuya izvo wakutaura nababa nemukoma. Hakuna judgment inotaura kuti munhu auya wachimhangarirana nonzi chienda henyu mundotaurirana. Hakuna zvakadaro. Kana yanga iri nzvimbo aibva taurwa kuti right tokupa 6 months kutenga mapuranga ako ubve wosara nevhu rako noti kuti chienda henyu mundotaurirana. Auramba waine mapuranga waine vhu racho. Ndikupadza ndina mukoma wakuru kwandiri. Iwewe handitwati yakatotongwa? Inyaya yakatongwa. Nani? Naishe mafufu. Right. Wani kune marecords? Shirikadzi kuti wanyora iwo ishe mafufu. Kamere tsamba iri pano yakataswa nemasamoni yabva kuna ishe masoso wakainyora kuna mambo Makonde. Ndini ishe masoso ndaunza nyaya iyi kwamuri nenhau yenzvimbo ine mapuranga abheura chawira
ari kuda kuforoma zvidhina panzvimbo ipapo. Saka Dennis mubengeranwa ari kuti rambidza achiti ndepangu, asi nyaya yakambotongwa pakapihwa Beula Chawira pane makore 30 years. Saka ndaunza nyaya iyi kwamuri. Ndatenda ndini wenyu Edmund Mashosha. Edmund ari kutaura kuti takatonga pakanzi ndepabhula, not Beula, it's Beulah. Ndepabhula 30 years. Saka iwewe tipowo pako, iwewe mutongo wacho wauri kutaura. Ndonda rumwe ndakambuya pamwezi wechikati chemukutama ndakapuwa mwezi mukoma wangu anosenda ari kuchivu ndikakumbira kudari mwezi ndikati munondibvumidza kuti ndipe mukoma wangu nguva wawene kuti tsamba yakamba mwezi mukoma wakadai kuzopawo mbuwa wose munhu kupa ndiri zikazi aupe chichemo icho nhasi neunyoro wati mwana vari munezi unotoya mutare mangwana mari dare wozotaura kuti iwe uda kuti mukoma wako ayozopawo mbuwa kana kuti kuchwari wamukoma wako ndewekuti ane zvivo zvakanyanya kakaini nezvepamudai paone zvakawirirana baba nababa mukuru wavo. Kamambo uyu matauriro ake ndeyekuda kutozovhiringidza basa ngekutoti zvaakanga achindotema munhu pamunda uyu apiwa wapanana baba mukoma nemunin'ina wakatotanga kutoisa nefenzi kutofedza mapuranga ngewawo. Saka ishe atsinhira kuti 30 years. Saka mukoma wako haana chaanopfuura patsamba yabva kuna ishe, ndiye anogara ikoko. Saka iyi nyaya zvauri kutaura hazvisina zvachichashanda, kuti kuri kutema munhu waizomira kuti mukoma wauya uzoteme munhu ichirambidza vanhu. Saka hatina unhu hwakadaro, hatidi zvimhengenga zvigebenga zvinondofamba zvichindotema vanhu. Sorry, pane zvawataura wambengerano. Wati iwo mai awa vakatengerwa mapuranga avo ipapa, mai avo noti handigoni kutema, vanondodaidzani iyeyo uchivatembera mai ava kuti watengese mapuranga ani avo. Mai ava vauda kuforoma zvidhina mumapuranga mavo vakuti munda ndewangu, ndizvo pakumusoromuchane simabvumi andaita mudengo adaisabhu kwacho aripo hatina ari mumakure mairi ndambodaidza sabhu nevadare wavo zvikuitika pamapuranga apa baba mukuru vavadanga mapuranga anoputika andi munoona omera kunze kwechii kwewaya gore rapo paramera gore rinove waya yatowedzerwa yaisa mapuranga afitemwe akamera aya mukati ndikadaidza kuti ona ndikuita mbuya wakanzi chengetai mapuranga enyu ayana baba wawirirana asi mapuranga anoputika kunze omera iwanoisa fenzi kutera mapuranga yakamera aya. Saka unaizwa zvikuita wakazi futi nevadare Julai gore rapera pasiri Julai mbuya muchengetedze pana mapuranga makasiya vasinga mwenyu wakadzura wanda kuramba means wakaenda paoriginal. Yes. Iyo imhosva yakanga iri yega. Iwewe mapuranga ane makore mangani? Makore andichazivi. Hautozivi? Hautozivi nekuti zvaka mapuranga asima baba varipo nemurume varipo. Pamwe usati wazvarwa? Aiwa ndangazvarwa. Ndangazvarwa nekuti amweni yazvindoisirwa ndangazvarwa. Ndatati kutaundi baba. Ndo zvatiri kubvunza kuti munhu akape here munda wemapuranga oti iwewe mapuranga wakohwa indefinite, dai kuti yanga iri judgment zvainzi mapuranga pa 30 years dziri kutaurwa idzi vangadai vakapuhwa kana 6 months kohwai mapuranga enyu mudi but zvonzi iwewe uri kutaura wega kuti aiwa mapuranga akanzi mapuranga ngenyu indefinite hapana time asi ivhu harisirei. Hausi kuona kuti zvinhu uri kuzvikonflicta nekuti mapuranga anodya ivhu kuti anga achimera ende kana apuhwa kunzi munhu uyu isenzesa mapuranga iyayo indefinite it means ivhu racho nderake ka indefinite. Pamusoro changamira ini ndofunga kuti vana baba vangu vaisa
decision yekuti baba mukuru wachengedza ukama hwavo isati nangu tikisana nayo kuti checha chekuti pemapuranga nekuti panga pagara paine chii aina Tangamira. Imini paironga na baba wenyu wanga uri perewa. paironga na baba ndisipo asipatitaurira baba asipatitaurira baba mukuru apo mapuranga ndawo asi kama action seko munotu wataura mapuranga ayo wachipisa kuti ini mapuranga Saka iwo wauzona zvakakodzera izvizvi kutitaurira awa zvakataura nababa wangu zviya zvazvingazichiitika. pamusoro changamira kuti ndemapuranga izvinezvi ini ndatipedzi sezvo muziva kuti mumunda makatwa mistake dhara kwamukuru musachire gomba ndopakabva conflict yedu chete musachire gomba rikuisa zvidhina ipapo ndopaiprofit ndemapuranga atangotaanango kubvunza iwewe ko wakaramba wachingochera mapuranga awo achikura achieka kusvika iwo wafawo futi wachingoeka wachingosenzesa mapuranga iyayo ndozvo judgment yauri kuti yakaitwa panozove pako serini Kuti mupuranga haufi katoutema utoita hasha unotoita hasha unobuda 5 10 saka panozove pako rini ndo judgment yatiri kuda kutipo kutaura aiwa ini ndakanzi pachazove pangu gore rakati kuti ndipashandise nekuti awa nemapuranga awo kubva 30 years anga aripo nanhasi aripo anoramba aripo kusvika iwo afawo futi kuchiramba aripo saka judgment iyoyo yakaiswa yekuti panozove pako rini ndepapi ndekuti mamambo ndai kumbira kuti daikuti vaone pane mapuranga pacho nemusazimunda mapuranga aswa kuno munda mukuru wasiwawo pari slope yandika saka mukaona pakati wagomba pakaikombeni yangu pati wagomba mvura ikaungana imuno ikabobwa ikutoezvinangane muno munda wese uguma munda yava usisina basa ndopandakati unonoudza mbuya kuti mpamachirira muita ivhezidhinamo handina hangufara iwe uri kutaura zvinhu zve30 years hausi kutaura zvinhu zvazuru zvagara zviripo for 30 years voda kuzvichinjiruna nhasi ngekuti mai ava wamboti muwakidzani wangu saka ndoda kuziva kumuwakidzani kuti iwe uri kurambidza mai vakuchera gomba kuti mvura ikauya ingazodzikawo nekumunda kwako here asi wakucherawo mumunda mavo asi gomba iroro inokanganisa munda wako ndokudaudzakusanganira kuti ini handiri kutipoterere changu pamusoro ini chinava chacho chacho kuti munda imumbuya vaisingati vachirihwa imunofanira kuti waite zvo zvemapuranga izvo zvazvina kushata pano kuti waite digrade munda kwezi pakachirwa gomba rako kudaro patori neimwe riri pasaidi nokunorovhunira ndakamboripinda kunasadi futi zvichicherwa ndisipo riri pasaidi mapuranga ipapo nokuti kana munhu akatosvika nosvika kana tikati kumwana kanyura saka makomba zvekuchira makomba izvo sainazvo mapuranga hatina mabasa nazvo ende amwe hatinambobvira tarisana yamapuranga tarisana nawo ekuchera gomba Kachangamira baba hawana kupindura mubvunzo wavhumwana changamira kuti pachazove papo rini mapuranga achinyatsa airamba achisinira mubvunzo iwoyo haana kupindura anga wapindura mubvunzo haupindiri Kachangamira vamudengerwi ava vari kunzwisisa chaizvo kuti nzvimbo iyi yavari kukakatana nayo nabhiula inzvimbo yavane ruzivo nayo kunyange vakazoti kurei havo asi vakanga vakaudzwa rizere kuti munda hausi wavo ndosaka maiona vaitogamuchira kana kuti vaitotenda kuenda kuita maricho pandima iyi vachidaidzwa namai ava vane ruzivo navo saka nhasi uno vanodawo kuzvimisikidza kuti pachuru apa kana kuti mumunda umu bhiula hafanirwi kuti agone kundokanya zvidhina zvake rangove godo dzangove shanje dzisingagoni kuvanunura kana nyange mangwana pakazoti paane dambuzi sepava kuda kuparara kwomhosva pokubata matemo vachibatira munhu ane munda wake wakajeka watsinirwa zvekare naishe wedunhu iroro ane marecords havasitori naiwo e30 years kudzokera kumashure saka dai vangonzwisisa chimiro chemagarisirano netsika edu vanhu kuti tinogarisana zvakanaka zvisina mubopoto zvisina chii zvavaa kuporonga nhasi uno vachinodzingirira mai avo tinoona ndo pavari kukanganisa changamira mzvare
kutaura kuti ana mukoma wake vakuru paari mukoma wake vachikuru avanamborwira munda namai avo ivo vazoona kuti inini ndinogona kunoudzora hapana anogona kwavadaidzwa kwavanonetsana nanasabho kwavadaidzwa kwavanonetsana naishe kutaura kuti ivo vari kutozviti inini ndinofanira kutobudirira mukoma wavo wakuda kungoti mukoma washaya nguva asi mukoma handifungi kuti vari kusapota zvinhu zvakafanana izvozvo atokanganisa pamabvunza imini muchiti muchawa wako rini ende uyezve madamu aya asima pavhu rari ipapo hawana kupima wadzoka wakuzvira wakuti makomba asi pekutanga papaine nyaya yemapuranga asi vazodzokera kumakomba urikuona kuti nzvenga iko hanzi gomba ndo randichada nandisi kuchada pamozonyura mwana tangamire nyaya iyi ndinje masabhuku ndiri sabhuku mukiwa ini ndinowa sabhuku baba wati wanga ndibhukuma vakazvipinda muri dzekuraura waana ozvitengerana saka ini chandikuziva muchangamiri ndave nemudare wangu mukuru wandine pano ini ndakazogara mukoma wangu ashoikanga achishapa zvadaro ini chandotondera kune uyu ndaasabhuku wei akauya kumba kwangu kudare kwangu achiti sabhuku yamuone zvakuitwa nemunhu wenyu newabhiura ndakaenda ndikandoona ndati kochi chakuitika zvanzi onai munhu wenyu abvisai mapango ake papaniki pamuganhu wake kurova pamapuranga ipapo ndati aiwa newadari wangu ndakadora newadari unfortunately hatina kutora maminitsi ndatora newadari wangu tikati aiwa maichawira zvamaita handifa dzorirai mapuranga dzorirai waya painge iri pamuganhu wenyu chaipo saka ndawadzorere kudaro ndazoshama tichiona wakuya kutaura kuti ndadzingirirwa asi nyaya yakatomboiswa kumatare ekumusoro nanemukoma wangu wacho wapeni nababa wacho wapeni mudari mukuru wangu aripo ndavaina enhasi saka ndokuziva kwandingaitishangamiira munhu wenyu akura asi nyaya yekutaurwa panapa hatisi kuda kupoterera pakakanganzwa pakakanganzwa iyi ndichipo vamwe pamusoro iwadari vamwe vapera kufa muzukuru wangu yakanoti kanganisa ndangoita ndishoti handichada hangu maitiro atakaita ndichiupenyu ndiripo ini anenge akaenda sabhuku ndauya ndini ndikuona munhu akukanganisa munda mangu muzukuru wangu akakugara ndoimwe mistake chechipiri nyaya yakaenda kwamasvosva kureva kuti chawira akazosima miti yake masvosva ati nyaya ndapedza chawira akaisa mapuranga ake kune makore ataurwa namai ava tichiziva nemapuranga angoyi pakati darikei ndikutaura chokwadi kambudzi kaberekera pawanhu kati kanunurwa ukuru wangu ndiri kuona nyaya iyi kana dai tine maminitsi bhuku rekunashe wedu sadonhu wedu munzwa zvichitaudza chawira haana kuita madirega inyaya yakanga yatopera akatoisa vaya watiri kusiva ndopakutaurwa nasabhuku vamai chawira bango rakafa vachibva watuma mwana kuti enda unocherera bango rafaradzwa nemujuru mwana ndo paakakanganisa kubvisa parakange riri akuisa uko ndopakatombenga ai apa wakanganisa takadaidzwa ini nasabhuku nevamwe ndiende vamwe vaitomira pane mabwenzi aripo kutomira vachiti dzorera ipapo paikange iri ndo pakaitwa muganhu nevakatonga kutanga
naitoya wanapita bambo vakatotererwa tikuzoeo dai palipo pakati kudenge nyaya yake ai sabugumo unomuuza kuti maganga akari mumunda mamwe akateteera hapana kuitika makuru vangu vakangonzisiya hatina kumbonzwa rimwe mutokotoko vanhu vavakagarisa ini kufunga kwangu vakagarisana zvinodadisa asi hamiri kuti uyo akazofunga sei mapuranga ari more than 30 years apo ndo hatina anguwa ane mapuranga iyaya ari kugoto kudhonga kwandakandoumende sima tomazira angu aiwa yajeka saka uyu hanzi nayo nabhiula ndoda kuripwa nechi saka munoti chii vadare henisi aita anga aichiziva kuti pasi pake asi munhu anongoda kuita musikazwa wani ondotora demo kundoshishidzira vanhu hazvibvumirwi nhau dzematemo saka vari kuti ndakashunguruzwa ndoda kuripwa nembudzi nhatu. Mbudzi nhatu dzinokodzera deba kuti zvavatodaura varivo vazive dzakadaro nyange dzanga dziri shoma kuti zvavototadzisa progress yemabasa eprojekti yose saka dzinofanirwa kudaro. Takamire zvataurwa namai zvochiitwa zviri izvozvo asi uyu ngazi uyu anotora demo kundodzingirirana neshirikadzi kumupa abuse yakakura kudaro so kumudzingirira nedemo zvimwe zvokuti changamire mutemo wenyika yenyu uri kudzikisirwa pasi ipapa nokuti hamuzvidi izvozvo. Imwe mbudzi ingadai yaitouya kwomuri wakazviitirei izvozvo izvi kuti uite kudaro kushirikadzi nokuti wanga wakuda kuwaikanganisa chira changamira ndiri kuona kuti zvataurwa izvozvo nemumanheru ngavanobvisa zveizvozvo asi ndiri kuona pamutauro wabva kutaurwa naishe vataura iye zvino toona kuti akanyanya kutoshora maningi imi changamiro kuti ainde munoita zvinhu zvakadaro zvekudzingirira shirikadzi nedemo kuichiridzira kuti iyo shirikadzi ashaye kuti izvo haana muchengeti kana kuti mudunhu iroro hamuna mambo. Zvino izvozvo zvekutadzira mambo anoda kuti abvise dziri mbudzi mbiri kwete imwe chete. Maonero andiri kuita changamire tinoona kuti sevavakidzani vakanogara manext door ngaabvise mbudzi imwe chete yemaromo chekwa ekushungurudza shirikadzi yenyu nekubvisa makosti ese awasenzesa nhasi. Pamusoro pezvo anofanira kubvisa mbudzi imwe chete kuno kudare kuno nenyaya yekuti changamire ofisi yenyu haasi kuteerera masabhuku yenyu ese wakungotaura zvakaenzana ishe wenyu amutonga haateereri nhasi ayo muno mamambo ngaabvise kana yamadzishe wanga waripirwawo futi naiye kuti haasi kuteerera ofisi yenyu. Right. Makosi yenyu mari amaunza masamoni nekumunza ndakaunza 60 zvekutanga nhasi ndaunza 10. Right. Unondobvisa makosi awo $60 $70 then wowapa mbudzi mbiri dzekuripira nekuti wakaenda nematemu hazvibvumirwi uchindoharasa munhu wopa bhiula mbudzi mbiri kudare wounza mbudzi nhatu mbiri unopa ishe 1 unopa ishe mbiri dzinouya kudare nekuti wakaenda kwaishe wakakudaidza kuti ngandikutonge wakaramba kutongwa naishe
saka unovaripira nembudzi 1 kuita kuti undotaura kuti ndiri pasi penyu ishe nembudzi 2 kunokuda kuratidza kuti shirikadzi mambo vanoprotekta shirikadzi dzavo. Vanhu vamambo nherera neshirikadzi dzinoprotektwa namambo. Saka iwewo unobhadhara $6 nembudzi 5. Kana iri mbudzi imwe chete unenge uchibvisa $40, which is pa5 $200. Ne$70 yedare kuita $270. Saka unoibvisa rini? Kuti idare unofanira kuti uzive kuti wakapara mhosva wega. Wanga waine machanel wekuenda kundomhangara zvisese zvakataurwa nemapurisa kuti wadii kuti undomhangara. Kana munhu ari kuuya mumunda mako wadii kundomhangara, mapurisa akatokupa yambiro iyoyo kuti aiwa kana watadzirwa kaunondomhangara hautori mutemo kuzviisa mumaoko ako. Ndikumbani pandakaona vana vatinga ndakati ndataura navo vana vacho kadaidza mukoma monake mukoma lacho vakagara vari iye atinazobvunza kuti foshoro yakazodzoka here? Foshoro akanzi nemupurisa kuwaregere kuya nefoshoro kana muti foshoro akati pakanyorwa zvinhu zvikanzi iripi zvasina zvikanzi iri kukumbanira sirwa ipava foshoro yani yavo ndoda kunzwa ripoti kuti foshoro yakadini wakavaka zvese izvo. Saka ndazoona maiti vachipfuura ndipo ndakati ndoda kubatai maoko ndaitorima panamisa moyo ndati asoni nematambudziko ateta ndakuonana naye ndopa akaita advantage yekuya nefoshoro ndopa akanda mumunda foshoro yangu. Okay. So tingataure wamutongo watakupa kuti unobhadhara rini? Iyo foshoro tatira kunzwa nekuti wakanga watora kuti yakatozodzoka here hanzi yakadzoka wayambirwa nemapurisa. Right, tokupa kuti undotaura newakoma wako 2 months to pay. Kana usina kuzobhadhara pa 2 months 270 unozoona mapurisa akuuya kuzotora mombe. Anenge akutora dzamombe 2, 1 yemakosti ne1 yekuripira mhosva dzako idzi. Okay. Right, chisungameni. Next.